Hondo yekudzora upfumi. Mushure mekugara upenyu hwaifadza, jinda rache rakafunga zvekuronga uto rekuzvidzivirira. Aidawozve kuti anotorawo rubvurubvu hwepfuma yababa vake. Revai akaunganidza vechidiki vose ndokuvadzidzisa zvekurwa vachishandisa mapfumo, uta nemiseve. Dzidzo yacho yakanga yakaoma zvekuti vaigona kusweromhanya kwezuva rose pasina zororo. Paiwaridzwa minzwa yemibayamhondoro, mauto otanga kumhanya napamusoro vachitsika netsoka kuti dzisimbe. Mauto aya aitsokodzera mazibanzi eminzwa kusvikira pasisina. Vaizviita vachiimba nziyo dzehondo, zvichida mweya wehondo waMurenga, mudzimu mukuru wakanga wavabata. Zvose izvi zvaiitwa musango, kure kure nemusha zvekuti veruzhinji havana zvavaiona. Nenguva zhinji kuti chinangwa chibudirire, Panotoda donhodzo rekuswetedzera zviitiko zvenguva iyoyo. Naizvozvo mauto aya paakapedza dzidzo yawo, akaimba rwiyo rwehondo rwaisimudza bvudzi. Izvi zvairatidza kuti vaiva vanhu vakabatana vanonzwisisa. Revai aizoranga uyo anenge atadza zvakaomarara nekuti nhunzvatunzva dzaisakodzera kuti dzigare nevamwe. Kwakaitwa mabiko naShe Machingauta ndokubva atumidza mauto aRevai zita ramadunurirwa rekuti Mauto enyuchi. Vanhu vose vakaungana kuzoona zvavaingonzwa nembiri kuti kune nyuchi dzashe dzazezesa. Kwaiti chembere neharahwa dzakwegura, kozoti vachiri kunzwa nendumurwa mugundamusaira imomo wanei yava mvenge-mvenge. Vakati checheteree paruvanze rwemuzinda washe mutsva. Yakanga yava mhiko kuti mauto haizogara kudzimba dzavo asi kuti zvitumba zvainzi mikoko yakanga yakavakwa ichitenderedza musha wose. Kwaidiwa vasati varoora chete nekuti basa iri rakanga riri guru. Vanhu vakangokaruka vocheutswa nemutsindo wemauto aiuya achimhanya achiimba rwiyo rwekukudza ishe wavo. Zvaiva zvikwata zvina chimwe nechimwe chine mauto angasvike 50. Vaimhanya vachiuya padariro, minondo yakasimudzwa. Wanei vamwe veruzhinji venge vachatiza votya kuti zvimwe vaida kubaiwa. Mauto ose ainge akapfeka nguo dzehondo dzaiti ngundu yembada ine muswe wejerenyenje. Muchiuno vakanga vakasimira zvidaudau zvamatehwe engururu. Kuzoti kumakumbo aiva magashu emuswe yetsindi nechepazasi pemabvi. Vose vakasvikoti dzikiti kumira zvine mitsara pamberi pavanhu. Kakuruva kakamona ndiye pwititi veruzhinji vachiti kana kuyeva. Mapfumo aye akanga adzikiswa pasi vamirira mashoko ashe. Vanhu vose vakati zii kunyarara. Vanangu mose maungana pano ndinokuchingamidzai nemufaro mukuru kwazvo mose vakuru navadiki. Ishe vaitaura vachivavarira semunhu akanga akwegura, rukudzo rworuzhinji rwakaratidza sungano netsika dzemhuri yaMachingauta. Vakaenderera mberi nenhaurwa yavo. Ndikatarisa chishamiso chiri pano ichi, vari pasi, Musiki, nemi mose muri pano, ndinonzwa kufara vanangu. Muchinda ari pano ndiye achatiratidza zvirongwa zvake nekundipira ndichizvionera pamene seshura. Ndosiira kwari neiri shoko. Ishe vakabva vatora chigaro mhomho ichimupembedza. Mhururu dzakava chihwiriri namaoko achikwatiswa vachifarira ishe wavo. Revai, uyo akanga akamira pamberi pamauto ake, Akakotamisa uso serukudzo akatendeuka otarisa mauto. Akatanga kushevedzera achikuza mauto ake. Handei! Mutsindo wakanzwika kuti dhi dhi dhi, mauto achisvetuka akasimudza mapfumo sevanobayana. Vainga vakamira vakaita zvikwata zviviri rutivi, ukuwo zvimwe zvikwata zviviri vakatarisana. Wainzwa zvino vodairana hiya ho hiya. Vaizodzokera mumashure vachiyedzesera kurwa. Vakazomhanya vakatarisana, mapfumo achirovana vopesana zvekuti vane hananete vakaringa pasi voti vanhu vourayana. Ukuwo mutsindo wakaramba uripo sevaitamba shangara. Vakazoti zvino mutambo wapfumba vakatanga kuimba rwiyo rwavo rwehondo. Hamheno akauya nemutumba wengoma akati otinhidza. Yainzwika kuti nduru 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 vanhu vachigutsirira nekunakirwa. Mipururu yakatiriridzwa, harahwa dzichirova maoko. Necheparutivi peruvanze vanhu vakashamiswa nekuona mazibanzi eminzwa akanga akawaridzwa vakafunga kuti hamenowo chayaidirwa. Mushure mekutamba kwavakaita mauto akazomhanya samapenzi akananga paminzwa iya ndokusvikotsokodzera vachitsika netsoka dzavo. Nenguva isipi pakasara popwititika nehuruva minzwa yaparara. Chokwadi vakafa havana chavakaona. Chiitiko ichi chakatyisa zvekuti veruzhinji vakanzwa kubaiwa pamoyo apo tsoka dzamauto dzaitswanya minzwa. Munhoroondo yemagariro emhuri yaMachingauta hapana kambenge ambozvifungira kana kuedza kuronga zvakadai. Apedza, mauto akarongedzana pakare ndokusvikomira vakatarisa gungano. Revai akauya ndokusvikoti dzii kumira segondo pamberi pavo. Akatanga kutaura sezvo nyaya yakanga yapirwa kwaari. Vose vakanga vachiti chakwata nedikita. Pamusoroi changamire, vose nevanoremekedzwa, nemi maungana pano. Ndinotenda nechinhano chamandipa kuti ndikuratidzei zvatinoita. Ini semwana ndakaona kuti musha chinhu chinokosha zvikuru. Tinoda kuzvidzivirira kubva kuvavengi vedu. Zano marayanwa sokuziva kwenyu. Nokudaro ndizvo zvandakaita izvi, chembere neharahwa dzedu dzorarawo hope dzinorotwa dzisingatye kupisirwa mudzimba. Nyuchi ndidzo dzichakuchengetedzai. Mikoko takavaka kunze kwemusha. Nyuchi idzi dzichaita sekuda kwaShe. Chandinokumbira kunemi namauto aya kuve vanhu vamwe chete, kushinga, rukudzo nekuvimbika neushe hwaMachingauta. Anenge angoita musori tinodimbura mutsipa naiwayo mashoko ndinoti vari pasi vationewo. Mhururu dzakadzokororwa kasingapere, Ishe Machingauta vachingogutsirira musoro, vakanyemwerera miromo kusvika kunze chaiko. Panguva yose iyi yaitaurwa naRevai mauto akakanga akati twi kumira pasina anopumha nhunzi. Chavakanga vasingaone ndechekuti vanasahwira nemhandara dzemusha vakanga vari mubishi rekuya nediramhamba, zvekudya netunonaka twekutonhodzawo huro dzemauto ashe. Ukuwo mhomho yaizodya nekunwa vachiraradza ngoma ichirira. Vanhu vakachizonzi suku kune zvekudya wanei vana musiyadzasukwa ndebvu dzachiti ngwerewere nehusvisvi hwehwahwa. Hapaidanwa anonzwa nemusi uyu. Mauto akazodzokera kumikoko atove manheru. Chimwe chakaratidza kurongwa kwegwara chaiva chekuti muuto haaizoroora kana Revai asingazive nekuti paidiwa kuvharwa buri iroro nemunhu aidzidza zvechiuto ogara nevamwe kumikoko. Naizvozvo muuto aifanirwa kuve munhu wetsvimborume chete. Zvikomana zvechidiki ndizvo zvaifudza mombe nezvimwe zvipfuyo kumafuro. Chapfuura chiitiko chemusi uyu, Revai akagara pasi nasekuru vake ndokukurukura zvavo. Muzukuru, ndange ndisingambozvifungira kuti ungafunge zano rakadai. Ndichangamire vaikorokotedza jinda ravo. Asekuru, zvakangouyawo mumusoro mangu. Nhamo yandakaona pandakafamba ndichiuya kuno ndiyo yakandidzidzisa kuti musha unofanirwa kudziirirwa zvakadai. Pane mimwe misha yandaisvika pasina kana anonzi mauto acho. Pane imwe misha ndaitozodzinganiswa nembwa pashaikwa vakamirira basa iroro. Asi ndanga ndiine shoko asekuru maererano neupfumi hwakasara kwandakabva. Asati ambopedza kutaura vasekuru vakabva vamugama. Chave chiiko zvekare muzukuru unoda kutiparamurira tumwe isu tange tigere muchi nemukaka zvakanakisisa kudai. Washayeiko pano? Asekuru vakakahadzika nazvo. Vakangoguma vati ndee kutarisa muzukuru wavo muromo vakangoshama wanei venge chura chisingagone kuvhara muromo. Mandidzipa ndisati ndarutsa rangu shoko nechinangwa asekuru. Regai ndipedze zvandiri kuda kurondedzera mozondiraya pandinenge ndatadza. Revai akataura nezwi rakareruka. Aiita semunhu anonyengerera nekuti aida rutsigiro kubva kuvakuru vake. Panguva zhinji asekuru vake vaimunzwisisa paushingi hwake. Revai aiti akarerutsa izwi rake ivo vaibva vashaya remuromo ndiye ushungu hwavo mokoto vobvumira. Kana zvakadaro muzukuru dotipakurira kazano kako tinzwe kana kachitsengeka. Sematauriro avo echizwi chakanga chozhezhera nekuchembera vakada kuziva nhoroondo yenyaya. Sekuziva kwenyu asekuru, ndakasiya mombe zhinji kwazvo nezvimwe zvipfuyo zvababa vangu kwaShe Chokupamba. Kana ndisati ndanotora upfumi hwoyo, nhamo yepfungwa iri kundishaisa hope chaizvo. Baba vangu vari kuuya kuhope vachindiudza zvekuita. Vari kugunun'una zvikuru kuti sei ndisingade kunotora zvipfuyo izvozvo. Nezuro chaiye ndakaratidzwa gwara randakauya naro kuhope. Vaiva vakabata munondo mutsvuku. Hapana aitidzivisa pose pataida kupinda napo. U u u u inga shiri iri kutoshopera iyi. Enderera mberi tinzwe muzukuru. Sezvo ndava navarwi vangu ava, zvanga zvakadii kuti ndiende navo, kwete vose, asi nyanzvi chete, tonoti namombe. Kana vakadziparadza dzose nefararira yadzo, tinozviona tava ikoko kuti votipa pakadii, akadaro Revai. Ini ndakura muzukuru, chandisingade ndechekuti utonge nepfumo. Tsvimbo ndiyo inoranga, pfumo kuuraya. Kana wazvipira ndichazokurukura newe mangwana ndamboizeya. Kwanhasi chimbonoona mhuri muvaraidzane. Ndingafara muzukuru namazano ako akabudirira. Zvakatora siku rose ishe vakasvinura vachiyedza kun'an'anidza chinangwa chaRevai. Vakatozobiwa nehope kunze kwatochena. Kunyange hazvo vaigona kumuraya nekumudzora pane iyi nyaya yaitungamirirwa nevakafa, vakatya kugumbura midzimu yavo vakamuka ramangwana ndokubvumira muzukuru wavo kuti aite sekufunga kwake. Chavakasimbisisa ndechekuti Revai aizosara kwoenda mauto ake chete neshoko raanenge avatuma. Chigange ndiye aiva mutungamiriri wemauto aRevai. Muchinda uyu aiziva matunhu ese kusvikira kwaShe Chokupamba. Pondai aizomubatsira kana zvanetsa. Ishe nemuzukuru wavo vakatenderana panyaya yavo. Mumazuva akatevera chikwata chamauto evarume vanosvika 30 chakasarudzwa kuti chizondoita basa iri guru. Ukuru hwavo hwakamira sekudaizvi, Chigange pamusoro pavo achiteverwa naPondai uyo aiva neshungu dzekupfuura achiona hama dzake kumusha dai zvaikwanisika. Chigange aivawo neshungu dzekunodzorera kurohwa kwaakaitwa naShe Dendera kareko zvavakazotiza naRevai. Asi zvese izvi yaingovafungira mumoyo rwendo rwembwa kana zvazvo zvaisazobudirira. Nekufamba kwenguva, Revai akanyatsoraira mauto ake zvavaifanira kuita kusvika vaita zvinangwa zvavaitumwa. Aiva mangwanani, kuchitonhorera nekamhepo kaifefedza kachibva nechekumabvazuva. Ukuwo ruzha rwezvipfuyo zvakanga zvoendwa nazvo kumafuro hwaingova uzhowe-zhowe kukukumidzana. Ishe naRevai vakapira nyaya kuvadzimu nemukombe wezviyo zvavaizonyika nezvimwe kuitira diramhamba ramatendo kana mauto azodzoka zvakanaka. Aya aiva maitirwo avo ekuti mudzimu wekwavo ndizvo zvawaida kuti utungamirire zvese zvinenge zvichiitwa pamusha. Mushure mezvo mauto akanga aungana paruvanze rwaShe Revai ndokusimuka ovapakurira mashoko ekugumisira vasati vasimuka kuenda kwaShe Chokupamba. Ndinoda kukuchingamidzai mose nemufaro namakomborero avadzimu vedu. Ndinoda kukutumai ndakamirira asekuru vangu savarwi vanovimbika kunyika iri kure. Sekuziva kwenyu inyaya yatakataurirana kare. Zvamuchanoita ikoko ndinokuudzai pano nhasi. Ndinoziva kuti muri varume vakashinga nekuchenjera kwazvo imi. Munorwa imi seshumba. Muchabva pano mangwana mangwanani. Sekuziva kwenyu, muchatungamirirwa naChigange naPondai. Ndinofunga hazvikushamisei kuti ndakazviitirei kuti varume ava vakutungamirirei. Ndivo vanhu vanoziva kwamuri kuenda kwese. Kunyika kwamuri kuenda kure kure kwazvo zvekuti ini ndakatora nguva inotoda kusvika gore rose ndichidzengerera namatunhu kuti ndizosvika pano. Asi kwanhasi zvichakurerukirai nekuti varume ava vanoziva nzira dzekudimbudzira zvekuti muchangoerekana mati kwata kusvika ikoko. Pakava nekugutsirira nekubvumira mukati memauto. Asi mumwe mukomana ainzi Chokuruma haana kufara nazvo nekuti aida ukuru. Akazvidya mwoyo zvikamushungurudza chaizvo. Chekuita akachishaya ndokuzongoridza tsamwa achiti aizozvionera mberi pavanosvika kwavaienda. Revai akaenderera mberi nekuraira maitiro avaizondoita vasvika. Pane nyama yakaomeswa iri pano iyi. Chimukuyu ichochi muchachitakura mumwe nemumwe munhava yake kusvikira madzoka. Vanenge varwara pane godobori renyu ramunoziva riri pano Choruma achakuyamurai. Pakangonzi Choruma naRevai, iye Choruma akasvetuka namanyawi ndokubva azvizunza semunhu akurirwa patsiva maoko ose ari mudenga. Mauto ose akaseka. ndokurova maoko nekuti n'anga yavo yakanga isingavande kuti basa rayo yairigona chaizvo. Revai akaenderera mberi nenhaurwa yake. Masvika kwashe Chokupamba handidi kuti muite zveugwara zvekuhwandira neusiku movabvuridza vose kwete. Muchasvika neshoko rangu masikati machena. Iwe Chigange ndiwe uchataura navo kuti vakupei upfumi hwababa vangu hwavakadya nekugovana. Kana varamba muchavaratidza kuti mune meno anoruma zvakapinza chaizvo. Muchasimudza mazenze enyu movamedza. Chamunofanirwa kuyeuka ndechekuti pano hamutsike musina zvipfuyo zvandareva. Mukadonha pano muri maoko chete hapadyiwe rinomedzwa. Mose munofanira kudzoka muri vapenyu. Muri kuzvinzwa? Ndinovimba nekukushuvirai rombo rakanaka parwendo urwu. Nemashoko iwayo musangano wakabva wapera, Revai achionekana namauto ake. Chiganga aifara chaizvo nehukuru hwaakanga apiwa. Choruma, uyo aiziva mishonga yekurapa neyemapipi ainyunyuta zvikuru kuti dai ari iye akanga anzi mukuru wemauto. Pondai aipishana nekutsvaka mazano ekuti akwanise kuzoona hama dzake kana vodzoka. Vazhinji vemauto aya vaingozvinetsawo kuti vachaita chii kuti vawane chiremerera nezvigaro zvapamusoro zvaipiwa vaya vainzi magamba akakunda muhondo. Iyi ndiyo nguva yavakanga vamirira kuti vaite makundano acho. Zuva rakatevera, varwi vakatanga rwendo rwavo. Sezvo paiva navaiziva kwavaienda zvaizovatorera mazuva 20 vachifamba zvakaomarara vozorora usiku chete kuti vasvike. Vakafamba vachizvivanza kune vaShe Dendera nevakwaZindoga. Vakasangana navo vaingosara vakabata misana vachishamisika kuti vainge vari vanhu vepi. Hawo mauto aShe Machingauta akasimudza mapfumo, uta nemiseve zvakapakatwa. Zvitsvimbo zvavo zvekurwisana nemuvengi kana ari pedyo zvakabatirwa. Varume ava vakadikitira kusvikira vaoma. Vakambenge vachataura nyaya kusvika vanyarara. Chakava chimhukutira fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Hapana akati makumbo ava kurwadza nekuti vose vaishingirira kuve magamba nekuzopiwa zvigaro zvapamusoro. Vaifamba vakaita dungwe kuitira kuti vasarasane mumatondo. Kana paizoitwa arwara kana kuti aneta vaikwanisa kumira vose vomubatsira. Chigange naPondai ndivo vaiva mberi, uyu Choruma akanga ari pakati pavo namaguchu ake emishonga. Vakazoti vapedza mutunhu isingapere vakasvika mubani guru Chigange ndokumira. Akati vose garai pasi uye kunze kwakanga kwadoka. Mavhiki maviri akanga apfuura varwi ava vachinzunzutira kuenda kwaShe Chokupamba. Shungu dzavo dzakawedzerwa nehasha nekuti vakanga vaneta chaizvo. Asi napamusana pekuti vaiva mauto akasimba hapana akagwadama kuti zvakona vamwe vachiri kufamba. Panguva iyi mauto aida kudya vachizorora rwekugumisira vasati vasvika kwavaienda. Chiganga akayambira mauto nekuvatsigisa hana namashoko aakanga audzwa nemukuru wavo Revai. Chinzwai varume, rwendo rwunoguma seri kwechikomo ichoo chiri mberi. Ndinoda kuti tizive nyanzvi dzedu dzichamira mberi kana chokupamba aramba nezvipfuyo zvatakatumwa. Pane vanoda here kutanga kana kuti ndinozonongedzera vandinoda? Pakave nekutarisana, kugeda-geda kwemeno nekutura mafemo. Choruma uyo aityisidzira nemiswe, zvitende zvakanuna namafuta, mishonga yakawanda nengundu dzougodobori akafunga kuti iyi ndiyo nguva yake yokuratidzira. Asi zvekukanda mapfumo chaiwo akanga asingagone. Aigona chete kushamisira nenhehwe nezvuma zvakanga zvakaita uchekechera kurembera. Nyora nezvinyorwa zvine ruvara kumeso waiti ane mashavi akazanirana. Muchinda uyu akabva asimuka ndokutanga kutaura. Vanhu vose vakati tsvee meso kwaari zvikashamisa kuti iye Choruma chaiye aidirei kufa asati adzoka kumusha. Ndiri pano hurudza ndichaita manenji pasina chisimba kana pfumo chairo. Ndinoda kuvaratidza kuti mhondoro huru dzenyika ino dziri mutenure. Choruma akagara uso hwakasungwa kuti tsinini seanoona marutsi. Kwakava namahon'era namabvumira ekudavira, kugutsikana nekushora mashura akadai. Pondai akadawo kusimuka kuti ati patsimba netsvimbo ndiri pano asi hamenowo chakangomudzipa ndiye zii. Mwiroo akadaro kugara pasi. Akabva atanga kufunga zvekuneta kwaakanga aita nekuzvibvunza kuti chinangwa chake chekufa nekupanda matunhu chaiva chei. Akazofunga rugare rwaakanga ava narwo ndokuyeuka kutiza kwaakanga aita kumusha kwavo. Chokwadi ndechekuti aifanira kusevenzera rugare irworwu nekuti mwana washe chete ndiye aigona kuzorora nekuti ushe hwake mudyandigere. Chigange akamutenda. Tinotenda zijaya namatama ako. Zvino tisati tamboona zvidaudau zvako zvemashiripiti, tinoda pave nevachatanga kuratidza unyanzvi hwembada kumara mazino iinawo. Ehe, hapana here varume? Vose vakamboti mwiro. Zvakanaka, ini ndichatanga kurwa nenyanzvi yemuvengi. Kana ndakunda, zvakangonaka. Mumwe anozopindawo mudariro. Kana takundwa, mose momomotera semago totsvaira vose. Ndizvozvo machinda. Hezvoka, mukuru uya akazozvipira kufa kana kurarama. Vakazodya chirairo, uyo Choruma achigadzirira mashiripiti ake. Pakakuhwidzwa zimoto ziguru, chavakakanganwa ndechekuti vaiva chinhambwe chidiki kubva pamusha washe Chokupamba. Chokwadi, chakatanga ndochakachenjedza. Ishe Chokupamba akatenge atoziva kare nezvevanhu ava, asi kuti atume varwi zvakamutyisa. Vasori vashe vakanga vanyangira ndokunyatsoona kuti mauto aya akanga akapakatira zvombo uye kuti vairatidza kuti varume vakasimba. Ishe akaunganidza makurukota ake ose vakashaya mazano. Vakuru vose vemusha vakazodevera namaberere vashaya shumo yezano rashe ndokuenda kudare kwaiva namakurukota. Mushure mezvo vakazongoti chauya chauya, mapere zvaakatya akafa mangani. Ndozvainzi navakuru, chisi hachieri musi wacharimwa. Ndicho chavakadya chakanga chavamukira. Iye Ishe Chokupamba akazokurukura dare rasara navanhu vashomanana, hwatova usiku chaihwo. Hapana akanga achaziva chokubata. Ishe akazosimuka ndokutaura nezwi raizhezhera nokudedera, kwete nokuti akanga ava harahwa yakwegura, asi nekuti aitya zvaizotevera. Vanangu, zvandafunga zano ratingaponese kubva kuvavengi vari kunze kwemusha uko. Ini zvekurwa ndakagara ndisingade. Asi tichamanikidzwa kuti tizvidzivirire kubva kupfumo remuvengi. Chiri mumusakasaka chiri kuzvinzwira. Nhasi hakurarwe, tose tichararokwira muchikomo chiri mhiri kwerwizi uko. Mangwana mangwanani isu varume tose tozoona kuti vanhu ivava vachaita sei. Tichavagarira pamusha uno takapakata zvombo zvedu. Uta nemiseve. Naiwawo mashoko ndinoti ngatichiende nemhuri dzedu tikwidze mutunhu. Rakave bishi muchizevezeve, kukukutana nepwere vachienda muchikomo chaiva charehwa nashe. Mumwe nemumwe hana yaingorova kuti pangu pangu kunge dzichatsemuka mumatundundu. Kana tumbwa twaisiti hwau hwau musi uyu twakati mwiro. Maziziwo kana kuzofamba nekuti varidzi vemusha vakanga venge varoyi neusiku vachifamba. Mapere chete ndiwo akati haana zororo kana hanya nazvo. Ndiye munzira kwede kwave kunanga kumatanga. Achisvika kuya wanei zvipfuyo zvizere zvakarasa miswe varindi pasina. Chemusi uyu hapana anokwanisa kunyatsotsanangura. Dzakarumwa ndokubvarurwa matumbu, mombe dzichiuraiwa namapere. Ishe Chokupamba nevanhu vake vakanzwa kubowa kwemombe asi havana chavakakwanisa kuita napamusana pekutya kuti zvimwe ndivo vanhu vaya vakanga vouraya mombe. Kwakangove kuti yarasika yaerera, mvura yemuguchu haidyorerwe. Ko, inga ichokwadi mbeva zhinji hadzina mashe. Musha wose wakatiza vanhu vashomanani chaivo, 30 chete. Tafirai uyo akanga ava mupi wamazano kunaShe Chokupamba akaenda kunaShe usiku ihwoyo ari oga. Chaida chikuru kuronga nekutsvaka rutsigiro papfungwa yake. Zvakanga zviri mupfungwa dzake zvakanga zviri zvikukutu kuti ishe azvibvume. Murume uyu akanga anyumwa kuti varwi ava vaigona kuve vatumwa naRevai. Iye Tafirei aifunga kuti kana zvavaifunga zviri zvechokwadi, Aida kuti ape zano kunaShe raigona kuti iye azobatana neshamwari yake voenda vose. Pari zvino Tafirei akanga ave munhu mukuru ave nemudzimai. Zvamunoona, shamwari chaiyo yepamoyo haibve mundangariro kunyangwe mukaparadzana. Asvika panaShe Tafirei akakurukura achitaura zvaaifunga. Changamire, ini handione rujeko rwenyaya namamiriro aita zvinhu ini. Wanga wauya nedzipiko njere mwanangu? Ishe vakadavira nemubvunzo. Sekuona kwangu changamire, simba chairo hatina. Ndinodaro nekuti kana muvengi uyu ari Revai nemauto ake, hatimbokwanisa kuzvidzivirira, akadaro Tafirei. Sei uchitaura segwara iwe? He, unofunga kamuranda kaya kakangokwanisa kuronga mauto zvaita sei? Handifunge kuti kana dai kachiri kapenyu kangafunge mweya wakadaro ini. Kwete, changamire. Muri kukanganwa zvakaitika gore riya here? Torai muenzaniso waZhengezha, zviya zvaakati ndamugona mubvandiripo nekumutsikira sadza. Utsinye hwake hwakazomusvitsepi? Mwana akatsamwa kusvika kumagumo ndokutora mbeso yaiva pedyo ndokusimuka. Zhengezha zvino akanga opopota akamira pamusuwo akatarisa panze. Pfungwa dzake achiti akagona kagora kamupedzera sadza. Mwana akatema Zhengezha nembeso iye mugotsi ndiye zimurume tiba pasi nemuromo. Pfari pfari nenguva isipi ndiye mukabika idyai. Kafungei kuti kamwana kaya kakariwanepi simba rekuriga mukono wamaiziva. Ishungu dzekutadzirwa dzinosaka munhu akurire padzivo. Tafirei akataura neshungu achida kuti ishe vabvume zano rake. Zvino iwe zvaunoziva kudaro toita sei padambudziko ratava naro iri? Tingararirotaura kusvika kwaedza. Ndanga ndichifunga kuti mangwana kukaedza tiri vapenyu toedza kutaurirana navavengi pasina kudeuka kweropa. Munofunga sei nezano iri? Tozviona kana tiri vapenyu mwanangu. Ishe vakazunza musoro vachiratidza kusagutsikana namashoko aTafirei. Hurukuro yevaviri ava vari mugomo vakashaya budiriro newirirano nekuti Tafirei aida kuti Ishe Chokupamba vabvume uipi hwavo. Tafirei aida kuti Ishe asazourayisa vanhu nehondo pamusana peumbimbindoga hwake. Sezvo yaingova fungidziro chete vakamboti nyaya yaRevai iiswe parutivi votarisana nemuvengi. Tatenda.